Makadi nyuko. Tiripo zvangu makadi. Zita ndiani? Senzeni Nelson. Senzeni Nelson. Zita nesene muzvechirungu. Tinoti nyaya ndanyanyofambira ndiyekuti ndakanzwa kuti manga mine chirwere chegomarara for 17 years. Rega nditi mukufi. Chakapera here kana kuti hachina kupera? Handingati chapera. Ndichiri murwendo. Asi zvakanga zvichiitika nezvakuita izvo zvese zvasiyana. Pane big difference. Ndinoziva kuti ndotoenda kuita kusimba. Handiti. Rega tidzokere kumashure. Makatanga kuziva rini kuti maane chirwere chekensa kana kuti chirwere chegomarara? Zvakaitika handina kuenda kakurumidza kuziva. Ndaiti ndikaenda kuchipatara vaingondi operata vachitora semota. Saka muna infact rakatanga muna 1999. Saka pese apa ndaita sei ndaienda kuchipatara. Pamwedzi ndairwara kaviri. Raizvimba. Mota. Richita semota. Tichita semota riri pai. Riri apa ndachitaura kumusana. Okay. Richiputika kana raputika rovhara. Rozvimba futi. Roita sei roputika rovhara. Saka richitanga rakanga risingandipi time yekumbogara for long. Raingoti pamwedzi ndaita ndairwara kairi. Ndichingofamba ndichingotsvagawo ndikanzwa panobatsirwa ndichita sei ndichienda. Saka muna 2007 ndakaenda kuchipatara kuparenyatwa. Ndobva ndasangana nomumwe dhokita ndobva anditi amai. Saka muna 2007 pandaenda kuparenyatwa. Ndasvika ikoko chiremba wemamota ndobva nditi amai harisi mota endai munorapwa kuchivanhu. Saka kubva nhasi as from today ndakusaina kadhi renyu mukaenda kuHarare hospital ndidhokita anenge ariko. Hamuchatenderwa kurapiwa kupi kuchipatara, endai munorapwa kupi kuchivanhu. Munopera nyama muchiita sei muchibviswa. Zveshuwa ndaizoti kana zvandambotora kana kuti mazuva kana kuti mwedzi ndaizobvunza vandogara navo kuti muri kuona sei zvanzi pari kudzikira. Kati ndosaka nyama ndo nyama yaita sei yaibviswe. Saka kuzobva ipapo handina kuzoenda kupi kuchipatara. Ndobva ndagara ndifunga ndakabatsirwa nevanhu vakawanda. Zvaingomirawo kwenguva iyoyo. Ndobva ndangogarawo ndichikuti ndikangonzwa panobatsirwa ndoita sei ndoenda. Ndikangonzwa panobatsirwa ndoita sei ndoenda. Ndikangonzwa panobatsirwa ndoita sei ndichienda. Saka pamakore ese iwayaya ndomarapirwo andaita sei andaitwa asi ndanga singazivi kuti chii. Nokuti vana chiremba havanambovhera vakataura kuti chii. Saka muna 20 kusvika vazo kuti endai munorapwa kuchivanhu havana kukutaurirai kuti chii? Havana kunditaurira kuti chii. Dhokita yakangonditi endai munorapwa kuchivanhu. Hamaizvoda kuchivanhu munopera nyama muchingochekwa. Handitika zvikanzi mukaramba mushure kuno ngatipedze ndaregera basa racho bhozi ndini dhokita wacho. Ndobva ndati maita basa chiremba but dai mandiudzawo ndaita ruzivo kuti chandikurapwa chacho chii. Zvikanzi aiwa endai munorapwa kupi kuchivanhu. Saka pamakore ese aya ndaingorapiwa. Saka pana amai vamwe chete vaindibatsira ndichiti ndikarwadziwa ndichienda vachingonondipawo minamato. Ndobva vazosvika pakunditi mwanangu izvi hazviite sei izvi hazviite. Dai wawana anokubatsira. Kurwara kwari kuita ikensa. Asi zvairi kensa iri kutanga yakarerekera kuchipotswa. Ikensa yakaita kunge yakapotswa. Ndakati saka ndopandakazovawo nechokwadi kuti ndofunga ichi ikensa. Nokuti mishonga yandaingorapiwa nayo iyoyo yanga yakangofanana. Saka ndizive kuti paizoti zvirege kuti zvipere ndepapi. Saka ndobva ndazongogara ndichingoti ndikaona paita sei pandanzwa ndichita sei ndichienda kusvika last year. Saka palast year papo kumashure uku ndakamboita 2 years 2016 17 chakaita sei chakanyarara. Saka kunyarara kwachakaita ndakafunga pamwe chaita sei chapora. Ndobva ndatofara kuti ndofunga zvangu zvaita sei zvaita. Ndobva chazotanga manje muna 2018 maon and off yaimboitika kumashure maon and off. Ndobva vana vangu vati mama madi kudzokera kupi kusuzumei kuchipatara. Ndikati kuchipatara kunoitwa sei. Saka tete vangu inini vakafa
vanga vane breast cancer nepagumbo. Saka vakaenda vakanopiswa sanhasi mangwana kumatende nachibvaita sei vachibva vashaya. Saka inobva ndati ndonopiswa pamwe ndonongogona kuzongofawo zvakaita tete. Saka nomuchipatara ndite sei handidi, ndicharamba chingoti pandei ndanzwa ndoita sei ndoenda. Saka last year manje ndine stand kunoku. Saka pana amai vakazondirefeya kuna Ashirimo. Zvikanzi Gogo ndokukuonai several times muchifamba but makumbo enyu ndikati ende ndanzwa naoneka kuuza kuti ndane makore nemangani nemakumbo ayo unoita sei haumbozvibvuma. Zvikanzi munje zvamunonamata kumasowe munobvuma here? Ndikati ndinoenda, hakuna kusina Mwari, ndiMwari anokonzeresa kuti tiwane vanoita sei vanotirasa. Zvikanzi handiendi pandasvika ndomasvikira ndakaita pano after 16 years. Saka kusvika ndakati panapa ndipo ndaona Ashirimo wasipo, ndobva tapiwa nhamba panext door. Saka zvakazoitika ndezvekuti ivo Ashirimo vaneko vakanga vaenda ndobva vazosvika, ndobva vanzwa kuti pane patient yakaita sei yakasvika pano, because ndatori murwere pari zvino ndoita kunge ndisirasi mazuva ayo ndandirichi ndatoona yaka muchitofamba muchipinda panoti vamwe vangovewo zvavo. aiwa ndatori murwere anga asasagoni kana kuchonjomara kana kupfugama. Kuwacha ndaiwacha ndakagara, ndaidyiwa bhonzo racho rekumusana irori. Ndikatomboenda kuchipatara muna 2015 nemakumbo ndikanzi arthritis. Ndobva ndapinda pamedication yearthritis. Saka kubva pandatanga kuona Ashirimo muna April last year, matablets vaina nhasi asi ndaita sei asati ndamwa. Ndokunwa matablets aAshirimo ndoari ndikuita sei andiri kumwa. Yearthritis acho ndakasiya pandakatanga kunwa aAshirimo. Saka kubva ipapo skin yangu yaikwasharara ndichizora mafuta achiramba. Ndikatomboenda kwadhokta ndikanowedzerwa ropa. Zvakawanda zvakaitika pandiri, asi kubva ipapo kusvika nhasi ndichishandisa matablets aAshirimo ekuchipatara Sandano. Pamakauya kunoku ende vana vachiona kuti utano hwenyu hwachinja masimba saizvozvo, vana vari kuti chii? Vana vari kufara, asi pekutanga havana kunge vambenge vakagutsikana kuti vachandoona ndaita sei ndazvandiri izvi. Saka kubva ipapo vane kutenda mukati mavari kuti Ashirimo vanoita sei ndichiremba. Saka neniwo ndakatozviona kuti aiwa Ashirimo vanoita sei vanobatsira, because zvandainzwa nezvandakunzwa izvo zvakaita sei zvakasiyana, because ndichori pamedication hasati ndaita sei isati yapera, but at least nezvaiitika nezviri kuitika izvo zvakaita sei zvakasiyana. Mataura imi kuti munhu akakurifai panapa akatanga kubvunzai kuti kozvamuri madzimai, mukati aiwa inini kwese kunobatsirwa ndinoenda nekuti ndiMwari. Vamwe venyu vari kukuonai pari zvino kuchechi vanoti chii? Vari kutokomenda kutoti madzimai maziviro atakakuitai naye zvino zvaita sei zvasiyana. Nyange kwandogara vari kungokomenda kuti vainditora semunhu, nongoti vaindiona ganda rangu rakachenuruka vasinganyatsozivi complexion yangu, asi vaiziva zvinezvi vakunyatsoziva kuti vakukomenda kuti ndiyo complexion yatinoita sei yatinokuziva inayo. Kana inini muridzi ndakutozvona kuti ndaita sei ndadzokera pacomplexion yangu. Kuchechi vakuru vechechi pamakatanga kuuya makavaudza here kuti ndoandakuita, kana kuti makangozvitora imimi semurwere kuti regai ndiende ndisina kuvaudza, nekuti muchityirawo dzimwe dzenguva kunzi musaende? Zvakaitika ndezvokudai, ndakauya nokuda kwekurwadziwa ndobva ndatanga kutobatsirwa naAshirimo. Kuchechi kwandonamata kumasowe. Saka ndonamata kumasowe, handina kunge ndakataurira vese sangano rese kuti ndozvandikuita sei ndozvandakuita. Asi vakuru chaivo ndakaenda ndikanopfugama pamberi pavo ndikanoti
ndo zvandakuita sei zvandakuita ndobva vandieresa zvikanzi namatai hapana chakaita sei hapana chakaipa. Saka kumazuva endoenda handiregeri nekuti ndiri kurapiwa gomarara. Aiwa kwete, ndikuchechi ndinotoenda ndichitonamata pavazhinji pako ndoita sei ndinoenda, asi hapana anoita sei anozviziva. Kune vakawanda vanenge vanogona kunge vachisangana nechirwere chegomarara vakafamba nzira kana kuti vari kutofamba nzira yamakafamba nayo muchienda kuchipatara, ana chiremba vachirapa asi pasina chenji, vagoenda kudzisvondo zvakare, vagonamatirwa, vagopiwa zvakawanda wanda asi hapana chenji. Mashoko enyu amungavataurire ndeyekuti chii? Ndotovakurudzira kuti kana vari nevandinoziva ndokutovarifeyawo kupi kunoko kuna achirimo kuti waimuite sei muzorapiwa, nokuti ndo kwandaponera chero ndisati ndanyatsosvika pari kudiwa chaipo chaipo, asi ndokuti ndaita sei ndapora. Makazombotsvaga here chiremba wayo kuti mumuti kwamakanditi enda kuyo ndo pandave pazuva ranhasi? Chiremba muzama chiremba anongoenda ka saka hakuna chiremba wanengana kuti ndadai. Chiripo nechekuti kana ndikawana mari handiti ndoda kuzoenda kuti vanonditi musauye kuchipatara here kandi ndamurapwa kupi kuchivanhu, asi ini pachezvangu ndotonyatsoonzwa kuti aiyo zvandainzwa hazvisizvo zvandiri kunzwa. Kune kumasove kwandinonamata iko kumwe ndakaita zvikanzi amai ndoda kuti chirwere chiri pamuri chiite sei chipere. Mungagone kugara kana 6 months kana 7 months kana gore, asi toda kuti muzoenda kuchipatara. Kana Mwari watinonamata ari mupenyu, kensa yenyu iri kuita sei ndoda kuti ipere. Saka zvinhu zvandinokudza kuti vakandiudza handiti ndisati ndaziva vani vachirimo. Handina kunge ndaziva kuti kutaura kwavari kuita nenika ndichazosangana nani naachirimo. Saka amai ivavo ndo vakaita kuti ndizive achirimo, saka ndinovatenda kuti vakandigonera. Pamwe upenyu hwangu dai hwakaita sei hwakapera, nekuti marwadziro andaitwa ronda iro raingotafanikira amai ava vabva panapa, kana raputika rainhuhwa, kana chinge raputika imba yese yatonhuhwa. Saka kuzobvawo mukurapiwa ikoko ranga rava kuti rikaputika richaita sei harichanhuhwa. Saka kubva pandaziva achirimo rakazvimba kamwe chete. Saka kuzvimba patanobva raputika nanhasi asati aita sei raputika. Tinotenda.